Sengezo Shabangu adzoka futi arikola mamwe councillors. This guy ndiye akaita kuti advocate nezochamisa varamwe political party inonzi Citizen Coalition for Change vanga vakatanga mushure mekunge vabva ku-MDC alliance yanga yakunetsa chinzi aiwa mimi muri kuti alliance chinji itori party yedu bva yazoaijegwa bva yatorona naMwonzora nezvakaitika ndobva vanogadzira Citizen Coalition for Change. Vanhu vakati iyi yakagadzirwa zvakanaka yakabatana, so vagadzira vadaro yechinzi yakabatana kudaro makazongoona mese zvakaitika. Shabangu ndobva vatanga kurikola ndobva vazonotice futi kuti no havasisirivo vane in control of a political party yavo yeTCC. Vanhu vatoo in control of this political party vatova mwana Shabangu. And futi inini ndakanyatsoona ndikati this man dai akada kuramba ari mumarikoza achirohwa aya zvaigona kuti vanhu vatanga kutuluza hope maari politically because vanenge kuti saka this man haana kana any power anokwanisa kuita. Ari kutotorwa political party how come kuti ada over kama ada kuzokurira ma super powers varipo vari padenga vacho vahombe kwaari. You see, saka pana panyaya iripo ndikuda. So this man anonzi Shabangu ndiye akakonzeresa sezvo nhasi ari kunzi adzoka futi nyaya yake iri kutyisa kumwana. Citizen Coalition for Change CPC disputed interim secretary general Sengezo Shabangu has recalled 3 councillors from Matabeleland North Province. According to Southern Eye, the councillors are Nolia Dube and Julia Mupande from Binga Rural District Council and Maria Piri from Victoria Falls Municipality. Zvikonzero zvinozikanwa naye hatina chita tichanzwa kuti chaanyazovabvisira basa pachiya. You know, this guy anongoshanda mashandiro ake. Saka pakureva kuti Zeki yakutogadzira futi basa mai manje uchanzwa kuti kwane mamwe by elections. Akomana Zimbabwe so. Munhu anatsitsi no